pane post ya postwa neve Zim Celebs, post ya Madame Boss, but pane zvinhu 3 zvinhu 3 zvakonzeresa hondo comment section. Ndisanda pinda munyaya yangu guys, ndisanda kudza zvinhu 3 zvachona kuti zvi tinotenda vesvaka subscribe to this channel nevari kusubscribe nechiti thank you ne support yamuri kupa. Nyaya ndaye nayo kudai ndatichitenderwa masti kundobva ndasangana nechi nepost ya postwa neZim Celebs ya Madam Boss vakagara zvavo. Saka vane vanyora veZim Celebs vanyora vachiti the queen of comment Madam Boss living her best life. Saka pane zvinhu 3 zvandiri kutaura ka pane wedi rakanzi the queen, then rimwe rakanzi her best life, uyezve nepicture yachona yamuri kuona iyi zviri 3 mapfekero avanga vakaita nemagarira avanga vakaita ndozvaita hondo kucomment section. Saka zvandichaita guys katizve kuti ndichadii, ndichakuverengera ichi macomments evanhu vanga vachitaura kuicomment section. Zvikanzi neumwe, queen is a very strong word. Ndonga muri kuona picture yamugara bhobho yabudisiwawo. Umwe ndobva atiwo the queen if comment, ndobva ati question mark. Zvikanzi where are you rushing to? Vamwe ndobva taura kuti me try to explain to Zim Celebs the meaning of living your best life. Muri kunzwa pamwe pandataura paya panoti your best life ndo imwe futi yakonzeresa nyonga nyonga kucomment section. Umwe akati even me I am living the best life. Umwe ndobva ataura kuti the queen if comment naika, then umwe ndobva ataura kuti not sure if she the queen of comment, maybe queen of slay, check out Dove nice boom, then you can have a glimpse of what comment and acting is. Because arikuzama kutaura kuti Madam Boss asi a queen of comment. Kutori nevamwewo vanotodi vanotogona kuekta kudarika chi Madam Boss. Ndo comment kutaurwa nevamwe. Musazondiroverera musaka. Ndongotorawo zvadii zvaverengwa nevamwe guys. Zvikanzi noumwe, queen of comment ndobva ati question mark. Asama question mark. Umwe ndobva ataura kuti living my best life ndobva aisaka picture ndokamuri kuona. Zvikanzi a queen of vulgate not comment. Ityai mwari. Aiona picture yera ndataura magarira vakaita. Zvikanzi no a queen of vulgate kwete comment. Umwe ndobva ataura kuti me trying to zoom this speak like. Muna picture yekamwana kari kudongorera. Umwe akataura kuti iwe admin as living there here his best life ndo yega sentence yawaigona kuschool but question mark. Umwe akataura kuti gore rino tichaona macrypto seat evakadzi vevanhu. Akaipa guys. Zvikanzi neumwe, this guy is the one living his best life much. Aimuona ka picture kemunhu ane chingwa akatsika chingwa chii ndo zvikunzi chii akutorarama waka best life kakewo. Umwe akataura kuti lest in peace English. Umwe akati saving legs. Umwe akati so just because she is a celeb she and wearing mask dai corona ikambokurova martial arts. Then umwe ndobva 2020 dai achipera hake. Umwe akati what she wearing.
Because apazoita nyaya guys magara vanga vakaita nezvavanga vakapfeka saka vanhu vazotanga kuti kuposta machi mapicture evanhu vakapfeka mari madress aya akatsiga aya ndovamuri kudi hamuri kuona umwe akati best if best is your best word umwe ndobva ataura kuti if I tell you say I love war umwe akati final nude rabuda after waiting for many years ndovamuri kuona izvo picture yaiswa zvikanzi how do you define best life saka vanhu vazotangisa pachi mapicture ndovamuri kuonawo evanhu vakadii vakapfeka madress chaiyo chaiyo aizama kureva kuti ndozvaifanira kuitwa nani namadam boss saka onai mapicture awandirukisa kumasaidi awo saka guys ndochandangodi ndochandakuya nacho chiti mafans adi ane zvinhu 3 zvavasina kudi zvakonzeresa nyonganyoo hey best life nepakanzi queen of comet nemapfekero nemagariro avanga akaita madhambosi ndochandangoya nacho guys chiti thank you blessed.